Kuna mwaka tumbo T Freddy defect. It's a prophet. My brother. It's a prophet. Huh? Last week. Yeah, wakatombo defect attended. Magadi baba. Magadi no prophet. Koma pakupi? Ndabva Mozambique. Mauya nani? Ndauya nomudzimai wangu. Ngawapi mudzimai? Uyai. Mbogara yenyu pasi vanhu vekuMozambique vakukurwadzai. Ndikuzviona. Sharopa vamira, mira ipapo. Makadii mama? Makadi no prophet. Ndiri lanini? Mudara zviri sei? Zviri nane prophet. Wakambonzwa munhu anonzi Simangwere? Isenemu yangu, mutupo wangu. Kuzviwaki? Ndinozwi Zhwanki. Yes. Mama, imimi ndakakutarisai kudai. Ndiri kutsvaga chibereko chenyu ndiri kuchishaya. Mune chibereko here? Handina. Makabviswa chibereko? Amen, prophet. But chiri kundinetsa mabviswa chibereko kudaro, muri kuda kuti muone kuti zviri kufamba sei. Nekuti nyama dzenyu dzichiri kungorwadza. Amen, prophet. Operation yamakaiswa apa haisi kupora. Amen, prophet. Ine formats. Amen, prophet. Oh yes. Amen. Now papa. Amen. Ndoda kuti mwana akubatsire imi pamwe chete nemudzimai wenyu. Amen. Zvinhu zvenyu zvinake nezita raJesu. Amen, prophet. Nekuti mai vari kurwadziwa. Amen. Chiri kunyanya kukurwadzai mama ndechekuti side rekuleft mudumbu muchiri kurwadza nazvino. Amen. Chero makaitwa operation. Amen. Munotombozvibvunza kuti operation yacho yaive yei? Amen. Nekuti makabvuma kuitwa operation manyanya kurwadziwa. Amen. Vandanzi naJehovha kufamba kwamaita pano muri kudzokera mapora nezita raJesu. Amen, prophet. Amen. Batai mudumbu to. Batai mudumbu. Nyasha ngadziwanzwe nezita raJesu. Zvanaka. Amen, prophet. Indiri kufunga kuti kangonovhura zvedu chechi kuMozambique zvine basa re. Yes. Because vanhu vekuMozambique vari kukutorirai zviprofita. Tiuye. Regai ndikunamatire mupore. Makambonzwa munhu anonzi Christine here mama? Firstborn yangu. Ari kupi izvozvo? Uriyo kumba. Mune vana vangani baba? Ndino 6. Mune 6 vana. Yeah. Saka makabhalansisa kuti 3-3. Vasikana vangani? 3, vakomana 3. Ndiri kuzviona izvozvo. Amen. Ndizvo zvemene. Zvino ndiri kuoneswa mabasa ndo ari kunetsa. Amen, prophet. Nokuti pane machange mani andiri kuona. Handina. Machange mani munaziva here? Ndomaziva. Machange mani chi? Kambi yokuchicha mare. Vana venyu izvozvo vari kuita mabasa ei? Vari kuita zvokuchicha mare. Ndo zvandiri kutaura izvozvo. Amen. Vari kuita zvokuchicha mare. Ndo zvandiri kuti pane machange mani maviri andiri kuona. Zvemene. Asi vakadzidza vane mapepa avo. Vanawo ya. Ndanzi naJehovha ndevape mabasa nhasi kwete rimwe zuva. Hallelujah. Amen. Amen. It's done in the name of Jesus. And I'm not garajaita. I love it. Kasitevuke nyasha. Vangani vanoda kuti Mwari avaitire zvakanaka? Garai zvenyu pasi. Ko vabva kunana South ndanani? Hai ndizvokuprofita zvondinetsa. Kai ndingodai. Kana wabva kuMpumalanga wewe?
I love my God. Apa unongoti dai ndanhongwawo. Unongoshaya kuti vamwe vanogeza nature izvo. Mune ukama here? Mune ukama? Oh, muri ma-sisters. Mama, mabva kupi? Witbank, Mpumalanga, South Africa. Mpumalanga. Chamuri kuti Mwari akuitire chitarisaiwo. Zvakutoitikira pana panasi. Rwari Mwari andiropafadze, ndipore, ndinorwara. Zvinhu zvangu hazvifambi, handina mari, chandafunga kuti chese zvino hazvibudiriri. Samuda mari. Yakawanda wamilioneya. Mudaita million yemarands here kana kuti yema-USD kana kuti yemazigi? Ndoda madola. Wonderful. Simudzai maoko. Nawo mama chinzwai. Ndanzi naJehovha ndatofura madhozi enyu. Amen. Muri munhu anga achingostruggle pesa apa but zvapera. Kune vamwe vanhu vaitombokuti mune mari musina. Amen. Vaiprofita mari yandakukupai pana panasi. Yafurina. Zanaka. Enda munogara pasi. How are you, my sister? I'm good, Prophet. How You are said you? your sisters. Yes. Chimira itoni makaendera nawo daro. Mati mabva kupi? Witbank, Mpumalanga. Mpumalanga. Yes. Ndoda kuti Mwari atange kusimudza tuntu twenyu twese tutange kufamba nezita raJesu. Yes. Madhozi enya avhurike. Yes, amen, Prophet. Chamuri kuda kuti Mwari akuitire chi? Ndikuda basa, Prophet, handisi kushanda. Ndikuchemera Bata basa. musoro wako toni. Chauri kuda kuti Mwari akuitire chi? Wati? Aiwa wakawatopera ndinda kuti bata ka ndatoona kudhara. Ukaona ndakuti bata. Zvatoitika nezita raJesu. Amen. Iko zvinezvi mimi muri kungoshungurudzika because you are moving in circles. Amen. Hapana chinhu chiri kufamba. Amen. But iwo ndanzi ndikurape musoro. Amen, Prophet. Musoro rukurwadza. Hauzi kupora. Kubva last year November, Prophet. Last year November. Yeah. Touch her now. In the name of Jesus. I need your touch once again. I need your touch once again. Once again. Once again. It's done in the mighty name of Jesus. Ndinzwe Jehovah ndikusiye kusvikira mati musoro wake unopora nezita raJesu. Zvanaka. You are free now. Thank you, Prophet. Thank you so much. Thank you, Prophet. Thank you so much. Oda basa rei. Chero remuofisi chairo, Prophet. Basa rinongobvirwa kuti ndishande ndichengete vana vangu. Sendiri kunzwanzi tia. What's tia? That's my first born. Huh? Second born. That's my second born. Anonzani? Tiangi. Tiangi. Yes. Toda ndikubatsire. I'm sent by God. Ndakatotumwa naMwari zokudaro. Prophet, yes. Makaberekwa muri vangani? 3-8. You are 8. Yes. Vasikana muri vangani? 3-3. Nevakomana. Vakomana 5. Muri menyu vanhu munongodhonzerana. Chokwadi, Prophet. Hamugone kufamba pamwe chete. Atigone kutaura chinhu wani chinobuda. Chero mukati handei kunobatsirwa. Chokwadi, Prophet. Kuna mumwe wakatomboti Freddy fake. Chokwadi, Prophet. Vaudzoti handisi. My brother. Chokwadi, Prophet. Huh? Last week. Yeah, vakatomboti fake atiende. Prophet. Now Last listen week. to me now. Listen to me now. Yes, Papa. Iwe ndoda kuti Jehovah vachikuitira zvakanaka. Yes, Papa, I receive. Ndakuvhurira madhozi ekubasa Papa. kwako. Yes, Papa. Zvinhu zvako zvifambe Yes, Papa, I receive. nezita raJesu. Yes. Listen. Pamusoro wako ndo parutanga kupurufwa kunzi Jehovah vanotishandisa. Amen, Prophet. You are free in the name of Last week, Jesus. vakaramba kuuya
You are free. Zvakanaka, endai munogara henyu pasi. Kana uchiti ndiri fake, rekedza ndimbofekenura pauri mbichana.